DJ Holy Vogue. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Mangwanani akanaka mhuri yeZimbabwe. Regai tisangane mangwanani anhasi. Toda kutenda Mwari nekuti izuva rakatikoshera tese 27 December 2025. Tiri kunopendera gore. Vazhinji venyu manga makasangana semhuri, vamwe muchakasangana, vamwe vafamba nzendo dzakasiyana siyana vachinoona hama neshamwari. Ndosaka takati regai timbomira kutaura pano, asi tipe vanhu mukana wekuti vaonane nekuzivana nekuita zvakasiyana siyana, nekuti vazhinji nhamo yakatipesanisa. Baba vanoshanda kuSouth Africa, mai vanogara kuumba. Izvozvo zvinowanikwa. Vana vanodzidza kune zvimwe zvikoro nekuti vabereki vese vari kuUK, vari kumaboarding schools. Saka inguva yekusangana kwemhuri. Tinofanirwa kuzvirespekta zvinhu izvozvo. Asi toda kutenda Mwari nekuti vazhinji venyu masanganiswa, nyama nemweya zviri pamwe chete. Tichingoripo tese panyaya dzekusimudzira upfumi hwenyika nekukondema zvakaipa. Kana paine zvakaipa zvatinokondema, kubira nyika kusvika yakuita kuti vana vanzwe nzara, izvozvo tinofanirwa kuzvikondema. Kuabusa maoffices uchishandisa ofisi yauri kuti isevhe iwe nemhuri yako, izvozvo tinofanirwa kuzvikondema. Takareceiva mamessages nezuro kubva kusecurity sector yedu. Vazhinji vanga vachitaura vachiti isu tiri kuona maefforts ari kuitwa ekuda kuti capture kuno kumasoja, asi we know what we want. Vamwe vakatipa mamessages vachitaura kuti maefforts ese aya tiri kuziva kuti ari kuitirwei, saka we are not going to lose focus. Isu we are waiting for the development of the nation, inclusivity pamikana, zvinhu zvatakatarisira izvozvo. Nyika iri pairi izvezvi nekuda kwekuti vamwe hatisi kufungira vamwe. Saka isu we actually chose to represent the marginalized masses of our people. Musanyeperwe, hakuna nguva inozi ndo yema-elections kana nguva yepolitics.
Politics is an everyday thing. Isu, we are the ambassadors of the poor, and we are going to keep on speaking for the poor. We advocate for the development of the nation. We advocating for accountability. We advocate for the equal sharing of the resources dzenyika. Saka atife takanyarara, tinoramba tichitaura. Pano takanzwa kuti nekudherera kune ZANU-PF vanoti tinenge tichihukura. Ndakanzwa vakomana vazhinji vari kuramba vachitaura zvikanzi why musiri kukomenda pamusoro pedu nekuda kwokuti takapisa Fadzai Mahere isu tiri veZANU-PF. Fadzai Mahere akapiwa an award ndezvokupenga zvaanoita. Tikati aiwa, there is one thing you need to understand. Zviri nani kuomesa gotsi kuri kuita ZANU-PF, but tichitaura matambudziko enyika. Matambudziko enyika iwayo acharamba achitaurwa. Ndosaka muchiona kuti kuvharira kwakaitwa Comrade Nyoka Yamabhunu hakuna kumisa zvinhu. Isu takasimuka tikati hatirambi tichinyaradzwa nenzira dzekuti jere ndo rinonyaradza vanhu. Chero kukavharirwa ini kunotosimuka umwe chete. Asi chatinoramba isusu pachedu ndechehondo, nekuti takataura tikati hondo haina zvainoita. Dai yaigadzirisa, ingadai yakagadzirisa DRC. Up until now, vamwe vakatanga kuda kubatsira DRC kumisa hondo yakamuswa nekuda kwekurwisana papower vakatofa. Kwakasimuka vamwe futi vari kuzama kubatsira, nanhasi uno ichingori kuenderera mberi. Saka we don't want to destroy, but we need to actually put pressure. Chatinoita kuunganidza vanhu pamufungo umwe chete wekuti we need to resolve maissues enyika. Simba revanhu rakakura kupfuura simba rearmy. Ndosaka muchiona tichiramba tichitaura kudai. Maefforts acharamba achibva kuzvigananda kuti vanyaradze vanhu. Vamwe ndo vari kutengesa manarratives ekuti ngakunobatwa vana Stole, ngakuite zvakati. Hatina chatinobatirwa, hatina capacity yekupidigura hurumende, asi simba revanhu rinayo capacity yekupidigura hurumende. Mazvona. Saka isu chatiri kuda ndechekuti simba revanhu rishandure zvinhu munyika, vachibatirana nemapazi ehurumende akafomiwa kuchengetedza vanhu, kwete kuti police inoseva ma-individuals. Mazvona. Judiciary yoseva ma-individuals. Army yoseva ma-individuals. Intelligence yoseva ma-individuals. Ndosaka makanzwa ndichitaura kuti atife takaita mistake yekurwa nemapazi ehurumende, nekuti mapazi ehurumende anomiririra system. System ndio inorana nyika. Vanhu ndo vanogona kuabuse system kuti irane zvavanoda ivo. Asi chatinoziva ndechekuti system is bigger than a person. Therefore, ZANU-PF is a system also. And murikuona, saka tese takadai, we are fighting a person in the name of the system. Nekuda kwekuti utungamiriri huripo is not delivering to the people. Saka ngatiregedzei kunyengedzana. One way or the other, zvikananda zvichaenda. One way or the other, vamunangagwa vari kuenda. Ani mazvona manje. Asi politics is the activation of the mass. Ndo painongotangira pe. Hakuna politics zvisina kuinvolve mass. Inenge yatova coup. Kana kuti inenge yatova hondo, terrorism. But when the will of the mass is promoted above the power yekusungirira zvido zvevanhu, ndo dzinozi politics dzacho idzodzo. Saka matambudziko atakatarisana nawo akakwana kutiudza kuti utongi hweZANU-PF is not sufficient to feed the mass. They deviated from the important issues dzegutsa ruzhinji. Ndosaka tiine machembere ari kufamba netsoka vaine manga, but vakatora mari dzanga dzichibuda mukutengesa mombe dzemudanga vachidzidzisa vana. Vana vakashaiwa mabasa. Saka out of the mountain top problems dzatiinadzo, chinoitika ndechekuti the lack of employment
unemployment rate yatinayo munyika hatigoni kunyaradzwa kuti tiregedze kutaura pamusoro payo. Zvinhu zvinozikanwa nevanhu. Izvezvi maprivate pharmacies vari kuita mari nekuda kwekuti chese chinofanirwa kushandiswa mumageneral hospitals munova ndiwo munofanirwa kuwanika primary care yekuti ani zvake chero auya nechikochikari ngaawane rubatsiro. Manje nhamo yava munyika ndeyekuti washayiwa ambulance yacho inokuunza kuchipatara, iko kuchipatara kwacho vanenge vachitoti customer yauya unorara uchirwadziwa pasina nokuatenda. Nyika iyi ina president. Saka tichitaura pano tiri kuisa pressure kumutungamiriri wenyika nemapazi ehurumende. Kana iri mass incompetence dzingaika vasiri kukombita vacho. Saka nyaya iripo ndeyekuti tiri kubvuta Zimbabwe kubva mukati mamaoko evanhu vakatarisa gain yavainayo. Voshandisa gain iyoyo kuignora matambudziko enyika. Ndo patiri kuti hurumende nevanhu zvichapesana. And tichaita kuti zvipesane. Ani mazvona. In the name of politics, whatever we speak here, it's a political utterance. Titori muspirit yezvematongerwo enyika, tichita zvatiri kuita pano. Takaona ma-efforts ari kutanga izvezvi, vari kuisa ma-efforts. Intelligence dzacho takadzibata zvedu kare. Tikamboadresa vanonzwa vane nzeve dzekunzwa. Vanonzwa ndakauya pano ndichitaura tikati ma-enemies ari mu-18 area. Ndakazvitaura pano. Chaitika ndechekuti taizviziva. Pakaitwa ma-efforts ekuwana ma-contacts mujere. Tikaziva, we actually have a diagram and trace yekuziva kuti soro yacho iri kufamba sei. We actually managed kuti titsvage rubatsiro apo nepapo to monitor vanhu vari involved munyaya dzekuda kutraya kuassassinate comrade Nyoka Yamabhunu mujere. It's one of the challenges. Zvimwe zvacho tinenge tisinga communicate kuita kuti tiregedze kuisa vanhu pa panic mode. But we really believe kuti comrade Nyoka Yamabhunu is an intelligent man. Mukati imomo we identified vanhu vakatengwa kunze, tiri kuziva nemari dzavakapiwa, nevakatumwa netask yacho, nezvavachawana kana vachinge vabudirira, tiri kuzviziva. Tinazvo because we are doing it for the record tomorrow. Takataura pano kuti kana chinhu ichi chikaramba chichenda mberi chauya pano tichitanga kufumura vanhu and vachazotaura kuti vakatumwa nami. Isu pano hatisiri kuita zvinhu zvekutamba. And tichitaura kudai, hatisiri kutaura kuti tizviise patarget. Tiri kuziva zvatiri kuita. Handini mazviona manje. Isu tiri vana takamiririra vana vari kuchema. Hapana chinoshamisa. We are the opposition politicians pano. Pamwe mungafunga kuti takatanga kutaura nezvematambudziko ano comrade Geza vauya. Chakatoita chishamiso ndichoti comrade Geza vachiuya vakatozoya kutaura zvatanga tichitaurawo. Zvanga zvichizikanwa nemhuri yeZimbabwe, kwete nekuti vakanzwa. Aiwa, chakakonzera kuti vaGeza vatange kurizoneta nevanhu ndechekuti vakatozobuda mukati mevairamba nekupikisa kuti vanhu vari kurama zvinorwadza, ndokutanga kutaura language yevanhu. Vanhu vakanzwa kuti ataura language iyi ari kutaura zvatiri, ndosaka vakarizoneta. Takagara kare tichitaura. Takambotaura namboita munhu weZANU-PF nini. I have never become a ZANU-PF member in any case. Handimo mumabooks avo. Asi tine vanhu paground every day vatinorarama navo, vatiri kuziva zviri kuitika. Saka nyaya dzekusilenza vanhu, intelligence yenyika inofanirwa kuunderstanda kuti zviri kuitika munyika is not about what we are speaking, but that is being caused by what is happening on the ground. Saka vanhu vari kutaura experience yavo. You can't silence the people like that. And I want to warn the comrade vari kuita spearhead the issue yekucompromise comrade Nyoka Yamabhunu. We have actually managed kuti tiwane rubatsiro. Tiri kuzama
kubatanidza the security system yenyika yeSouth Africa. Takasubmita mazita evanhu vari involved into this as the first line of investigation, including the link from home to the jail ya Comrade Nyoka Mabunu, so that tinogadzira yanonzi foundational investigation the foundation of investigation. Asi topa Comrade Nyoka Mabunu uchenjeri hwakakwana mukati kuti vazive isu hatisiri vechidiki, saka tiri kuziva zviri kuitika. Ngatitambei politics, ngatiregedzei nyaya dzekuurayana. Hazvina zvazvichabatsira. We are in the economic war, economic revolution. And that economic revolution must teach us to compete on ideas. Kwete kuti munovharira vanhu kuti varegedze kutaura. We are looking forward, Comrade Nyoka Mabunu vari kuenda ku court musi 15 January. Saka ma-assassins chimbomirai zvamuri kuita. Nyaya dzekushanda nevanhu vakakonvictwa kare vari mukati, muchaurayisa vanhu. Siyanai nevanhu vari mujere vaite zvemujere. Comrade Nyoka Mabunu vachingori vari munhu ari a suspect. He is not convicted, and let the law take its course, not to go and start doing dirty games. Apart from being a politician, Comrade Nyoka Mabunu munhu, mwana wevanhu, ndibaba vemhuri. Zvese izvozvo tofanirwa kuzviziva. Pamberi nekubatana mhuri yeZimbabwe, pasi nezvigananda, pasi nekushandisa simba kuzvisimudzira, pamberi negutsa ruzhinji, pamberi nekudhimanda shanduko muZimbabwe, pamberi nekubatana nesecurity system yedu, pamberi nekusapota mapazi ehurumende ari kuita kuti zvinhu zvinake, pamberi nekuvakurudzira kuita zvakanaka vanhu vakafanana nana Zaki. Nekuti nyika yeZimbabwe iri kuda kushandurwa. Ivai nema holidays akanaka. Don't drink and drive, and enjoy responsibly. Mwari vakuitirei zvakanaka.